Garibas. Right, I'm sorry. Nadau brother redu ziripam temu. Badenya zakasara ndijatanga kuya. 1-1. Umuntu wanutongana naye wona uya pa bench akumboya kugara pa bench. Na baba tochibasana na kuombera. Na mai mkuru wakasimba. Ande pamwe chete. Family. Ramjo, kami tulisha kami, kamsiri wadari. Ya yangu ndiye kamiri yakadaiso. Ndaka bakumba, sienda kumunda, bandakwira mota. Yo bandakwira moto kari ayenda kumaini kwacha nyandura. Ene uri babu 6 pasije. Alright. Sekanda shika kuyo upani wakomana waishanda opamaini bo bali pamakamiri. Monyara nai. Zawaita. Saka wakomana wakabwandi nai sabu Chimina chakamira sei. Tikati Chimina chinobata zvakawanda wanda. Kurara hamani hama Chimina, kusangana nemombe kuita mukadzi Chimina, kushanda nechisi Chimina. Zvimina zvakawanda wanda. Zvikanzi saka ndo zvirikitika papi manje. Ndo zvirikitika panapa. Ndikati panapa ndiani ari kuita izvozvo. Zvikanzi pakombo napa ndikadaidza munhu wacho. Saka mukomana akadaidzwa. Ndobva asvika ndikati ndiononzi ani mukomana zvikandonzi Joshua Damwe. Uri kuita nezvei panapa. Zvikanzi ini ndiri kushanda pachiguruguru apa. Zvikanzi ndikati kozvikutaura nawo kuti uri kurara nehama yako ndizvo here. Zvikanzi muzukuru wangu mwana waatete ane 28 years ndokutaura kwakaita pakutanga. Iye ane 23 years mukomana uyu. Ndikati muri kurara sei? Musikana andanozvei? Musikana anoshanda kutakishop yaachanyandura apa. Inini mukomana ndoshandira chiguruguru chaachanyandura apa. Ndikati saka muri kushiya sei imba yamukurara iyi? Zvikanzi imba iyi kune grocery, kune fridge, isitorara apa. Ndikati mukurara sei apa? Zvikanzi ndorara kuside kudhoo, iye anorara kuside kufridge. Ndikati kwenyu kwaunobva ndekupi? Zvikanzi ndobva kuDarwin kudande. Kuna mambo hero. Zvikanzi wongo. Kuna sabu zvikanzi wongo. Ndikati zvinoitewo here zvekuti urare nemwana uyu mbo. Zvikanzi azviti. Murungu wenyu ari kuzviziva here kuti ndo zvamuri kuita izvi? Zvikanzi ndo akatipa kurara pa apa. Ndipe chitupa. Ndobva ndora chitupa chake. Zita rake anonzi Joshua Damwe. Aitora masenemu 3. Rimwe racho kuti dadirai. Ndobva ndakumudza tara zita rake nesenemu. Zvasiyana zvandikuona papi apa. Ndikati dadirai uyu ndiani wako? Ndikati amai. Ndikati so kuti senemu yako sevara amai wako iwewe. Handiyo. Zvikanzi ndikutora chaizvo zvangu pachitupa handizvo zvakanyoreswa zvangu inini. Ndikati sikukubvunza zviri pachitupa ndo zvako wakachitorera kuchitupa concession 15. Ndikati ko 71 uyu ndiwe kupi? Zvikanzi handizive. Ndikati maDarwin pana 45 shinga ta 61 71 akubva kupi uyewe? Wakarara nomusikana wako? Zvikanzi ndakavata naye. Ndikati unobva kumasvingo here iwewe? Zvikanzi aiwa ndati ndakavata naye mumba kwete mugumbezi. Ndikati wati ndobva kudande. Kuvata uku mutauro unobva neuku. Uri kuzviva nepi wewe? Ndopa ndakazofonera achanyandura kuti mune mukomana anonzi Joshua here pamairi penyu ari pachiguruguru. Wakabvunza kuti chiguruguru chipi? Chamagara mucheka. Chiguruguru chipi? Ndikati chiri pamairi penyu. Mukomana anoita zvechiguruguru. Wakati hongu. Ndikati musikana anoshanda mutakishopu ndiwenyu futi here? Zvikanzi hongu.
ndikati vanhu ava ihama nehama vari over 18 years vari kushiya imba 1 muri kuzvifambisa sei pamaini penyu zvikanotapindurai anzi chaichayo ndaziva kuti zvakamira sei pamwe vanogona zvisiri izvo vana va kana ndava ikoko chakufonerai totaura shuwa ndakabva ndagara wazofona bva ndaenda ndobva wadaidza manager wao ndofunga ari muno tikanzandi ndobva ndaenda tiripo 3 ndobva ndikatanga kutaura nyaya yangu yei ndikati inini vana ava ndovenyu kwavashanda zvikanzi wongo vari over 18 years vana ava sei muri kuashirisa imba 1 handika ipapo ndopatakatadza kuirana vakati imimi matadza kutanga matora mukomana uyu muchimubvunza pane vanhu handika ndikandaifanira kuita sei nini mafana kuya kwandika kuti kuna manager wangu ndakabudza kuti zvamada zvisepa munoona kuna manager ndiri muzenda ndikati isisu manje handishande kushandire iwoyo ndinotanga ndabata mhosva dzvi ndochukudzai kuti pamba penyu pano ndabata zvinoti sezvo ndakuitai izvi zvikanzi izvo icho chimbori Chimina here ichi ndikati Chimina vakati handifungi kuti Chimina kuda zvakadaro vakanditi kumbare uku nokuziva kautati zvikanzi kumbare uku kunorara vanhu 15 mu1 room dziri hama nehama ndikati wo ndikati dakubvunzai kuti mambo wekumbare uku ndiani mambo wekumbare wekumbare hanzi handomuziva ndikati kuno kushamba pabushu ndokuti mutemo wanotara kuti manje uyu shuwa vakati wakati ndakabatikana ndozvamaita zvipi izvi so ndakuda kuziva kuti mutemo ushwa Chimina here wakafonera purisa Toshiba havana kuziva kuti ndinawo ava wachibvunzawo kuti Chimina chakamira sei ndikati manje munhu wamakubata kawo achazokubvunza kuti zvaitika kupi muchati kudii sitaifanira kutaura tiri panapa bvawabvunza Toshiba patara kuti Chimina chakamira chakadai ava ndobva wati ko pane munhu akauya mukadzi nemurume akauya vari kushiya imba 1 room Chimina zvinofamba sei zvikaenda Toshiba ndochona Chimina ichocho zviri kuitika kupi izvozvo so inini bhandazoto zvino wamafonera kawo mupurisa wamama so achati kudii neni munoonekwa neni chimozha so kuri kuti uyu akuenda neni kwamambo kundanyarira zvinhu zvipi izvi tichati kudii apa so ava ndakazongwasira pakuti ndichatangirawo pachatangira Toshiba ini bhandangotopote bhandaisa foni ndaitya kutangirwa aiyo ndakabva ndafonera mupurisa temere zvekuti Toshiba handionge ndasangana naye ndiwo maziva vakuru zvataurwa apa munocha munopikisa here kana kuongo tanga ombere kanundu sawa bro bawo shavusatezire ngochirema warisape pana kausapa kusera akunombera warisape pamusoro idari ndatanga wanzwa zvanditaura mubvunzo wandabvunza wanzwa zvataurwa apa pano here nyeperwa kana zvauda kuwedzera uomwe ndikupikisa zvataurwa ai taura mazira ako uzapikise zvako chekutanga mambo ndokumbirawo ndigopo background yemagarisirano ndakaita nemurume ndokumbirawo zvaitika izvi panyaya iyi taura right ininiwo ndiri investor ndiri economist by training ndaishanda ndikusouth africa ndauno pakadvertiswa mine pazimbabwe online news vandaitawo interest pandauya muarea muno ndichitsvagawo maopportunities mine yairaona nacolin house yandingereyana chikoro chambuka saka ini ndakaitawo due diligence yangu anditi vanoti hapana kunoita mukana unditengewo mine vandatenga mine for 100,000 US saka ndiri investor muarea mei ndakatouyawo muarea ndishandewo hapana about 6 years takashaya kandisisawo kwamburi ayo hauna kuremara saka ignorance ka airevo kuti wakuziva ndatonakirwa kwakoti economist kuti ainaro maona tete vanotadza nokuti vakaita kuchikoro ndozvandovanoda manje saka ndichisvikawo background yemine ndekuti mine ndeya 1996 yakamborana nakuboka ikachinja maoko svika ndazosvikawo pandiri ndikati ndikatenga
chingaoma kubara kurewa saka murume uyu ndichimuona ndomona nemaziso mai ndicheme nekwendinogara sabu yes uyezve vane munda mumaini mangu imomo ava vachimosha vane munda zvakare uri mupinda mumaini wakapiwa nguva yalendi maini ndo yakatanga 1996 pane mablocks matatu 96 inonzi kuwazana 10 kuwazana 22 nesimai 12 saka nyaya iripo ndeyekuti ine muri muyi pana kukoshana kwatiri kuita manyaya emaboundaries aiwa baba ibhegi ndakumbira bhegi aiwa background ana musa munyarare baba tiasisi nokuti nyaya yacho vanhu vababa ndinova baba mukunyeperwa here ndinada kuti uya ndinapedzisa alright atiende panyaya iyi so muita izvi yasekondary tikuda primary saka nyaya iripo ndeyekuti uyu akazataura kuti uyu I own the block. He is in my block. I'm the owner of the block. Look how is it out. Do you move the block? Do you move the land? The bank. Yeah, the ground of land. Saka nyaya iripo ndeyekuti nyaya Chimina yataurwa ndiri alright, do zoma surround the nyaya Chimina. Right, in Chimina mazire ndinoita ndeyekuti nechirungu inonzi incest amene ngandikukanganisa. Kunonzi kurara sexual relationship kana kuita bonde nehama yako yepeto nyaya idzi pane precedence kunana major streets dzinotongwa dzichitobuda mumaherald mumanyewspaper ningina nenge vakarara vese pakaita mwana pakaita sei imhosva is a criminal offense kumadzimambo mubva wamambo kumadzimambo Chimina imhosva zvakare mambo wonde makumbi tandi saka nyaya yakatika ndeyekuti ini zvichofamba kana pasina toilet ngaikoteka zvinhu zvisimple famba pana chimbuzi chii pasina chimbuzi uneimba yako 1 room asi hapana kana une bedroom rako but uneanasikana but hapana toilet chii neyacho une 2 rooms dzako unopinda nemudzimai wako neinorara mwana wako kana mukomana namusikana kasi hapana chimbuzi chii tindura nomukati nemelibanga apanaita toilet unoita kutrans teerera yahai kana unoita mupi iwo ukabuda kuchienda kana chigwenzi mwana wakachienda achibuda akakuona uchiita toilet chii Chimina. Alright, asi hama yako watora mushanda wako webasa musikana arikubuda achiita kuchigwenzi iwe kubuda achiita chigwenzi zvakafanana nemba mauri watora mushandi wako andira kuti nyaya yako ipere nokurumidza nokuti chingaramba chitenderera watora vashandi wako airi handiti komana nemusikana vakurara mumwe imwe chete chii aikwauzoriza street inatigare kumaini aiwa ndina manager wangu iwo ndokaisa vanhu chama atitizoneka kutana mama nditi direct atitwana wesiso vakubvunza mubvunzo zvese wabva Chimina handiti wanzi iwewe mukadzi nemukomana nemurume vari kupinda muimba zvisemimba chii because uya mune firiji mune kaunda mune chii mune chikapu chevanhu handiti apa unara papapapa chii baba mwindira yangu ndeyekuti Chimina asi Chimina ndokombera kumbotaura uratipasandotaurapo kuti ini handigare pamaini ndinogara kwaHarare ndina manager wangu anonzi Yerek ari munhu ndiye akatambira vanhu ava mushamba handiti ndobva auya nawo pamaini pedu pane 13 mastructures aripo handiti vasvika vanhu vandakamuti uyu musikana achagara mutakishop mari kutengesa mukomana anotsvaga pekugara mune vamwe vakomana chasi oraiwa usikuziya kasi atirege kupa mhosva kana kuti ndikuridze maini auraita usikuziya zvikuitika kuHarare kasi wazvinzwa iwo chii ichocho wazvinzwa kuti ndozvikuitika hauko uye ndiane mhosva uye maneja wakuzvikisa ndiane mhosva iwo kuHarare ndiri muridze kambani handiti ndini direct kasi ndina chief operating office handiti ndiye kawa saka chii ichocho uyu aita ignorance haana kutaura asi munhu wemunharaunda ataura kuti mamambo izvo hazvidiwe
saka obva wazochiziva chicha kwauri chaitika ichi chii vana because kana wavaemploya vana chii ichocho Vakaita Chimina. Vakaita Chimina iwo hatisi chavo manager uya ndoda kuchipa manager asi kana chipa manager ndochipa zita nokuti chine muridzi wacho ndochipa kambani yako you are involved whether hausi direct but you are indirectly involved saka zvichangobata mese vanhu vachangobhadhara murungubi ushu saka iwova inaikukudza kuti amambo Chimina ndasingazizivi ndokana kuhara tikudzo Chimina chobhadharwa sei asi nyaya iko ndekuti makapara mhosva iyi pakasvika chairman avo nemupurisa wamambo vaivepo vana akasanganisa vana vasingafanira kusangana kuti kana chidao zvakamwana tinopinda mumba ana vakugarisa umuda romezvairwa hatinari pachena but uyu akaziva kuti mwana uyu uyu vava vanhu vakuru asi akatora achivasanganisa tiraraimwe chete raiza kuti uyu aitoziva zvaaita saka isiri kuti uyu ndiye akatadza basa achitadzira iwewo nokuti haagoni kutora mukadzi nemurume vakura uvasanganisa uvatirarai muhani unenge uchiti pagadzirwa chii pao nyaya ndekuti uyu ari pangona kutaurwa saka tiri kuti akaitika acho wabuda mavhiri wochipa uyu kuti manager agara zvapo ipapo nokuti ndiye akazviita tangopedza tichadzorera mhosva asi musha inozodzorera vanhu vaboniwa pamaini tinongomba masinario ese manager ndiye ari panzvimbo waona murume anozijokonya tamutenderera zvedu isitachimuzoti tichangobata iwewe chete kusvika wegara zvoona kuti banja ndopenda ndo ikanditore mhosva yangu isi chakubata iwewe chete iwe uchangobvuma mhosva yangu vanhu vapinda mushifti iwo haupeiwo pasi apa wabata accident basa munhu aabaatsva nevabva afira basa asi mapinda aitwa pa haana kunaka zvachose unopa mhosva here uyu unogadzisa dambudziko raitika nyange mhosva chizova kwauri uyu anozoinza ndakupa zvitenoni handakufaya basa nokuti ndomudzwa mhosva ndiyozve asi ndiorambere mhosva inini yatika pakambani pangu inonosaina murume titaura nezvimwe zvemabasa uyu mushandi wako kana akakanganisa munotaurirana chete isimina ndisingoti mangwana tikuchida unozonzwa tawasaina wechimina kubuda munyika medu chimina chisimbo chimina ichi chisimbo whether you have a block I'm protected by the government gorija risina apo ndiramo saka buda chibuda kunosaina aiwa saina buda ai manager hii ndio Kamba. Leo chama. Noise. Sorry za. Yangu ndikunda dise bangu chief. Sorry za. What you and quanis. The reason au quanis unika mabushi. Why ukabva uko ujaka guriri muno muyo. Watanda avuna gorite. Ha? Watanda avuna gorite. Why ukabva unika mabushi. Avana idondadza. Ana ido. Una kudamsha. Tino ukama wakanaka nai. Maritenzi kugavheri. Ministry of Mines anobhadhara gore negore. One 6 years rumwe andikuziva. Ndinoziva tsoka. Ndinoziva jokunya baba. Ndinoziva vamwe vese. Unomaina kuti bo 6 days ana Abraham. Manje wasiro mambo ndi. It's very unfortunate. Kuti unoziva naye asi ari pana. Ndinozo. Saka ndinoda kuti kutongere nyaya kutadza. Nakazana Abraham ndisekuko Abraham. Vanhu vese vanomainuseni vaimvuma. Akuze. Ai saka manje ndo ari. Andikuzwa ngokuti upare mhosva. Ndambuzi Alright, okay. Alright, Chimina chedu sisimombe nembudzi. Chete. Ende unoseparate vana vavo. Chete. Vaseparatwa.
waseparate kana zvakanga zvakanaka aya kana zvakanga zvakanaka waseparate anokuona kuti maloya totoada but akagara apa anopara mhosva nokuti auyo uchitaura seloya unongova uri mwana wamambo isu hatiboda kuti tipasapisane uri mwana wangu anigidzinga munhu wazvinzwa zvino yai maindiri kudya mari yangu ngoriti imari yedu saka ini ndiri ngokupa kuti zvino yarini ayo kana nhasi nakunayo katesi nhasi rini ipei mwedzi wacho fatu hanzi 18 October saka imambo nokuti zvichagunditika ikoko yako mombe nembudzi zvinogunditika kumberi ikoko yako zvinoda mambo ndizopera saka chatadaidzira manija garai mushena vakura ava vane block havarambidzi kuti nimurine vanobhadhira maritens imimi makarwira ivhu zvirisimbuka andikuti mumakani kana maita problem iwe uri mwana wangu ndomudzoi webhuku uyu mwana wako unanai mutase ugari pamwe chete handapedza kana munhu akaya munomuka achidzika pablock handiti akatora block area yedu yese sabhuku ndiye mukuru ari pakuduka anopoterana oziya kwama aiwa tangati kutaura ndai kuti iyewo akauya ane zvaanozivawo aiwa uyo akadzvanywa indatoona ipapa kuti relationship yakatiutasu uyo wamudzwa manje uyu koyo ndiani padizana mambo iwa usave kwandiri kana usinawo ndokuti muwirirane boziwo kwakuda kumhaya kwandiri straight ndata uyo asara apatoneva ndokumbira kubvunza kana tichinzi pane boundary remunda ndika rinobata apo pakatangira zvoruchiya panapa inobata apo richinobata apo toti ndo rectangle yemunda yanditi kunze uko ndekuhani because murume yauda kuti kunze uko munhu wangu unokebva uchidaiso pane munhu akatogowepa kubva pamunda paanoperera unofana kuwana 30 meters dzake hapana paangambobopera mombe mumunda mombe dzikamira muchibawa wachiboko anofanira kunge ane mameters kwaanozopuwa tena kwaanozopuwa munda akatogara apuwa kare kwakangopuwa land chete anotoite 30 meters kana vazopuwawo mumwe anozarwa futi zvichienda mberi sabhu kana vazopa mumwe munhu amawapazivisa handisi anachaendamota coexist mese endamogadzisa ndazvinzwa zvataura isabhu kana mogadzisa iye uye futi iye uye akuti babasi iye uye haasi mudzi wevana ini ndiri mudzi wevana nokuti uye akatidza kurira nezvata ndofu hapana paanobvisira uyo munda wake anotanga hondo yakaita saka indikuti enemonita coexist iwewe nani ndine hondo kunyama hombe samora mambo hombe chaiyo yakaenda ndofu akasvika ambo abveko kakurova atinoda kuti zvitaure unowirirana akamototaura izvi pamusoro changa ndaona uri kubhuyirana uyo kuti maini pamiri pavaripo paya iye akanga ari muridzi wacheni uyo ndini ndakatomupa mukana uyu munda wakanga wapo ndini ndaitonga imunhu ndakatomupa mugano ndakamuwedzera mbichana kuti achema kuti manje apa ndoita sei uku kwangu vanhu vanga vakwana uyezve kwandinesa ndikamuti oraiti iwo zotoita sezvo mainyanga akadai so chidimbura wakadai so uchiisa sezvo magetsi yako yaita kure kusvika nzaiwa maita basa tikati hatisi kuda kuzoona dambudziko romunhu muridzi weiwo munda uyu akatozotenga mashure munda uyo hauna kumboiswa mabhikoni kana yakaiswa mabhikoni akatozoiswa mashure manje panga pasina maini uyu murume mukuru azvizoda chimimene munowirira unoona ka usarwisana nemulokwa munhu waunogara zvona everyday wakashandisa munhu akapfeka ofisi
anokunyangadza. Ndinokuudza kuti nechechipenyu ndekuwirirana uyo haasi kuenda iwo ya going to stay until you are broke you are going to stay. Saka aende mugara zvakakuwirirana. Munoonekawo sei ndozvo uyisapo aina ndinoona kuti uri sapo ndokuti muwirirane nini usauye usina sapo. Vanhu vazhinji vanowanzonzwa nyaya dzechimina dzichitongwa mudare renyu ende mambo Pushu munhu ave very popular nekugona kutonga nyaya iyi. Imimi semunhu wechikuru agara munzvimbo ino nemakore nemakore, ungatitsanangurire kuti chii chinonzi chimina ende chinofamba sei munyika ino ikwaPushu? Regai ndikutaurirei noukuru hwangu. Pandimiri panapa ndakatsvisa makore mapfumbamwe musi wa 6 Mei gore rino. Saka hapana chandisingazive munhu. Chimina 1 munhu akaita pabonde nehanzvadzi kana muzukuru tinochiti chimina. Saka mutemo wetiti kana wadaro unobhadhara mombe nombudzi. Tobva ipapo vanhu vanogona kushereketa. Tiri kutonga dzimwe mhosva dzokuti munhu anotora mbudzi achiita mukadzi chimina, anotora mombe achiisunga oita mukadzi, tinochita chimina futi. Munomu mukatarisa bimbiro romutemo maida kunzi muite ngochani, ikarambika muno nomutemo wedu. Saka murume nomurume vakaitana pabonde tinovati chimina, tinotovabhadharisa mombe nombudzi. Saka tikabva ipapo zvakatoenda mukugara tinoti musi weFriday chisi chedu. Munhu akaenda kunoshanda uri musi weFriday tinomubhadharisa kuti chimina. Mhondoro dzedu dzichiripo dzinenge dzichitaura kuti zvakati ngazviitike. Saka ndozvimina zvakatoti wandei pano. Haubvumidzwe kurara naamai chimina, haubvumidzwe kurara nomuzukuru, mwana wanzvadzi kana mwana wasekuru chimina. Unotobhadhara mombe nombudzi. Imimi nekukura kwenyu nekugara kwamaona zvese zvinoitika izvi, kuuya kwemodernization kana kuti vanoti kuvandudzika kweupenyu nekuda kwekuuya kwezvinhu zvinyowani, chimina ichi chichiri kukosheswa here kana kuti vanhu vakungochiitawo zvavo? Chimina ichi chinokosheswa, but tingakuti generation vana vadiki vari kuzvarwa mazuva ano havachikoshesi. Asi kana zvazoitika chataurwa kuti chaitika kwakati, ndozi pamunozoona chiva mudare medu taakuvatonga.